Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muChishona. Iko zvino hapachina chikonzero chekupedza svondo rose usina kupinda chechi nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari neChishona. Ino ndiyo yave chechi yako, chipinda tinamate. Tinokuchingamidzai zvakare kuchechi yedu yeChrist Embassy iyo yatinoita pamhepo. Ndinovimba shoko raMwari riri kuramba richiwedzerwa mamuri. Ndinokukurudzirai kuti rambai muchiteerera shoko raMwari nekuti ndokudya kwemweya. Rambai makabatira pashoko raMwari. Rambai muchishumira nesu muchinzwa shoko raMwari. Iko zvino yasvika nguva yekuti tinge tinonyengetera. Pari zvino toda kunyengetera iwe wakanditeerera. Toda kunyengetera unoona kunge une zviri kukushungurudza zvauri kuti ii zvandinetsa izvi dai Mwari wapindira. Ndo zuva rako ranhasi kuti Mwari varoda kutaura newe. Zvishuwo zvomwoyo wako zviri kuzadziswa. Saka toda kuti tinyengetere. Iwe ndiwe unoziva zviri mumwoyo mako. Patiri kunyengetera apa Mwari wari kunzwa. Ende tambira shoko raMwari. Wapedza kunamata tenda Mwari uchiziva kuti zvangu zvatoita. Uchitenda Mwari. Saka toda kuti tinyengetere. Ungava wanga uchirwara, ringava dambudziko remari, ringava dambudziko remabasa, iwe ndiwe unoziva. Toda kuti tinyengetere pamusoro pezvizvi. Nekuti Mwari vari kubata dambudziko iroro vachikupa zvauri kushuvira. Ngatinyengeterei. Mwari Baba, nemuzita raIshe Jesu Kristu, tinokutendai Jehovha nerudo rwenyu runoonekwa mukati mevana venyu. Tinokutendai nekunzwa munyengetero yedu, zvishuwo zvemwoyo yedu zvichizadziswa. Samasimba tinonyengetera kuna uyo ari mumatambudziko, ane zvishuwo zvemwoyo zvaari kuti Mwari dai mandinzwa. Samasimba ndinotaura kuti anzwikwa munyengetero wake. Zvaari kushuwira kuti dai zvanga zvaitika, zvaari kushuwira ringava dambudziko remari, ringava dambudziko remabasa, zvishuwo zvemwoyo zvose zviri kuzadziswa. Zvingava zvemumhuri. Samasimba tinokutendai nekuti zvose Mwari vari kuzvinzwa. Muri kuzvinzwa ende muri kuvapindura. Tinokutendai nenyasha dzenyu dziri kuonekwa mukati meupenyu hwavo. Tinokutendai nerudo rwenyu. Kushamisa kwaMweya Mutsvene kuri kuonekwa pakati pemhuri dzavo, kuri kuonekwa mabasa avo, kuri kuonekwa mari dzavo. Samasimba tinokutendai. Ringava dambudziko ripi naripi, ndinoritaurira zvino nemuzita raIshe Jesu Kristu kuti rabva tinoridzingira kure nemuzita raIshe Jesu Kristu. Tinotaura kuropafadzwa, tinotaura nyasha dzaMwari nemuzita raIshe Jesu Kristu. Samasimba tinokutendai, tazadzwa nekutenda nekuti tiri kuziva kuti zvaita zvose zvanga tichishuvira nemuzita raIshe Jesu Kristu. Amen. Iko zvino tiri kuda kuti tinyengetere tichitenda Mwari tichivarumbidza nekuti tiri kuziva kuti zvishuwo zvemwoyo yedu zvazadziswa. Ngatitendei Mwari. Lede bo sote kare te de koze liboria triga bone keste koshe li triga bade galede gestes lo zetaria te de koze li driga bode kriste kolobo garia lande sote moria te de koze li bode krista kote gabade garali galei zite mogade histes lo ze trapi konte lipra ade gaste sote gade te de kuze li driga bode karete lokri ate karima malei zotila triga te de koze li mode gare oh shaka matho de koze li gra. Samasimba makanaka, tinokurumbidzai, tinokutendai nekunzwa zvishuwo zvemwoyo yedu. Oh liba grosia te de koze li triga mate gabahastes maraba shaka te de koze li gra nemuzita raIshe Jesu Kristu. Amen. Haleluya. Tinokutendai, muchaverengerwa Rhapsody, moimbirwa, monzwa shoko raMwari kubva kuna mufundisi, mova nesvondo yakanaka. Tatenda. Chidzidzo chedu cheRhapsody chatinopiwa naMufundisi Chris Oyakhilome. Musoro wenyaya unoti, Hutongi hwaJesu. VaRoma 10 ndima 9 inoti, Kuti kana uchipupura nomuromo wako kuti Jesu ndiye Ishe, nokutenda mumwoyo mako kuti Mwari wakamumutsa kuvakafa, uchaponeswa. Kuda ungada kuzvarwa patsva, unofanira kutanga wagamuchira Jesu Kristu. Unofanira kuvagamuchira saIshe. Ndivo vanofanira kukutonga. Ndivo vanofanira kuva tenzi wako. Ndivo vanofanira kutungamirira upenyu hwako. Ndivo vanofanira kuva muchengeti wako. Ndivo vanofanira kuva mutungamiriri wako. Ndivo vanofanira kutungamirira zvaunoita. Ndivo vanofanira kutungamirira mafungiro ako. Ndivo vanofanira kutungamirira zvinhu zvose zveupenyu hwako. Asi havaiti zvekumanikidza. Vanotungamirira nerudo. Jesu ndivo vanofanira kutonga upenyu hwako. Izvi zvinozoita kuti upenyu hwako hushanduke. Izvi ndizvo zvakaitika kuupenyu hwedu. Tinodyidzana naIshe, tinodyidzana murudo. Saka upenyu hwedu hwakashanduka, hwava kufadza. Jesu vazere rudo. Chavanotsvaka kungokuda. Havana chigumbu newe. Havakoshese kutadza kwaungaita. Vanongokuda. Vanokuda kudarika kuzvida kwaungaita iwe. Vane shungu dzokuti ubudirire. Shungu dzavo idzi dzinotodarika dzaungava nadzo iwe. Asi kune vanhu vasingazivi Jesu Kristu. Havazivi kuti Jesu anovada. Nokudaro havabvumi kutongwa naJesu Kristu. Vamwe vevanhu vakadai maJudha. Havadi kuti Jesu avatonge. Kwavari zvinenge zvava kureva kuti Jesu ava ndivo vanenge vava Jehovha. Ndivo vanenge vava Adonai. VaJudha havabvumi kuti Jesu Kristu ndivo vakaonekwa naMozisi mugwenzi raipfuta moto. Havabvumi kuti ndivo vakapa madzibaba avo mana murenje. Havabvumi kuti ndivo vakapa Mozisi mitemo ine gumi. Havabvumi kuti Jesu ndiMwari pachavo. Ndiko kusaka vasingabvumi kuti Jesu Kristu ndivo Ishe. Asi Jesu ndiMwari pachavo. Izvi ndizvo zvavakataura. Tinozviverenga muna Johani 4 ndima 9. Vakati, Aona ini, aona Baba. Vana Mwari vatatu, asi vose vanogara muna Jesu. Ndimo mavanogona kuonekwa nemeso enyama. Izvi ndizvo zvatinoverenga muna VaKorose 1 ndima 9. Jesu havasi mudzidzisi ane mbiri chete. Havasi muprofita chete. Ndivo Ishe. Ndivo mutongi. Vanotonga zvinhu zvose. Izvi ndizvo zvatinoratidzwa muna Mabasa 10 ndima 36. Zvino Jesu ava ndivo vakauya kuzokuponesa. Asi kuda iwe hausati wagamuchira Jesu saIshe. Kuda havasati vava kutonga muupenyu hwako. Namata munamato weruponeso. Munamato uyu unowanikwa kumucheto kwebhuku rino. Namata munamato uyu uchirevesa. Mwari vanozokunzwa. Vanozoisa upenyu husingapere mumweya mako. Mwari ngavapiwe mbiri yose. Pupura mumashure mangu uchiti, Ndinotenda nemwoyo wangu kuti Jesu Kristu ndiwo Ishe. Ndivo mutongi weupenyu hwangu. Ndinopupura izvi nemuromo wangu. Pana Jesu apa ndipo panoonekwa rudo rwaMwari. Ndava munhu mutsva. Ndafanana naMwari. Ndava nekururama kwaMwari. Ndava neutsvene huna Mwari. Saka ndava kuziva kuti Mwari ndivo baba vangu. Midzi yangu yava kugara yakadzika mavari. Rutendo rwangu runogara ruchiwedzera kusimba. Mwari ngavaropafadzwe. Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi ndedzinoti VaKorose 1 ndima 19, VaRoma 10 ndima 9 kusvika 10 naJohani 3 ndima 3. Hakuna zita serenyu, Jesu. Hareruya! E, tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona, ndichivimba nokuziva kuti makava nesvondo rakanaka zvikuru sei. Svondo ratinopedza tichinamata rinenge riri svondo rakanaka chaizvo. Mazuva atinopedza tichinyengetera tichinamata mazuva anenge akatinakira. Ndinoziva kuti zvinhu zviri kutoshanduka mukati meupenyu hwedu. E, hazvi hausi kubuda muna Chikumi wakango una matambudziko awanga uchimbosangana nawo ayaya, zvikuru sei kana wanga uchibatana pamwe chete nesu wakavimbika paminamato sokutungamirirwa kwauri kuitwa. Ndinoziva kuti kana wanga une zvirwere zvanga zviri kukunetsa, zvirwere izvozvo zvatotabudzika, vamwe wenyu matopora zvokupora zviya. Uye kana papa nechanga chinetsa mumari kana kuti mumhuri kana muchii, zvinhu izvozvo zvatogadzirika. Hareruya! E, ndokushanda kunoita shoko raMwari, ndokushanda kunoita munamato. Takatodzidza nechekare pamasvondo matatu apfuura patanga tichidzidza pamusoro pomunamato. Takadzidza e, kuti paunonamata paya paya unenge uchiita kuti Mwari vapindire muzvinhu zvoupenyu hwako. Tikati chii chaunoita kana uchida kuti Mwari vapindire muzvinhu zvako? Haungochemi chemi nokudemba demba uchiudza hama neshamwari. Unonamata kuna Mwari ndokuti Mwari vapindire. Unoenda kwavari norutendo. Hauendi kwavari uchigunun'una uchichema chema. Aiwa, unoenda kwavari wakagutsikana kuti kana ndatoenda kwavari ndatoenda kuna mupedza zvese, ndatoenda kunogadzirisa kune munhu anonyatsogadzirisa achizvipedza zvese. Usaenda kuna Mwari e, zviya zvokuti wambopotedza kumwe kwese wozoda kuenda kuna Mwari. Aiwa, usadaro, tanga nokuna Mwari. E, ini chandinofarira kuita ndechokuti kunyange ndichiziva kuti ndinogona kubatsirwa navanhu, ndinoda kutanga ndanamata kuti ivo Mwari vazonditungamirira, kuti kana vachida kuti ndinobatsirwa nomumwe munhu, vazonditungamirira vomene kuti chienda kuna nhingi. Izvozvo zvakangwara, zvinokubatsira. Hauzopedzi guta rose, ruwa rose uchingomanya-manya, uchingotsvaka, uchiti pano wasvika, pano wasvika, wakutoita sebenzi. Vanhu vakutokuziva kuti ah, uya wauya unonge achingochema chema. Handiwaona wakutozvipa zita rakashata. Tanga wanamata. Kana ukatanga wanamata, Mweya Mutsvene vanozogona. Kana uchifanira kunobatsirwa nomumwe munhu, Mweya Mutsvene vanozokutungamirira chaiko kwaunofanira kuenda. Paunongosvika uchienda usina kufumuka, usina kufukura hapwa yako, watosvika, watobatsirwa, zvatoita. Hareruya, amen. Saka ndo zvatakadzidza pamusi svondo rokutanga. E, Mwari e, simba raMwari rinoshanda paya paunonamata. Tikatarirazve pasvondo rakatevera kuti tikadzidza kuti tinofanira kunamata muzita raJesu Kristu. Paunonamata paya, namata muzita raJesu Kristu, namata uri mutsoka dzaJesu Kristu. Mwari vanozoona kuti vanozoona sekuti Jesu ndivo vari kutonamata, ndo matorere avanozviita. Svondo rapera takataura pamusoro pekunamata nedzimwe ndimi, tikati kunamata nendimi kune zvakawanda zvakanaka zvakunotipa. Usakunzwira usimbe, usati handina chipo chokutaura nendimi. Hapana muKristu asina kupiwa chipo ichocho. Kana iwe usiri kuchishandisa, washayiwa hanya nechipo ichocho, asi chakapiwa kumunhu wese. Hareruya! Unogona kutinyorera kana une mibvunzo imwe yaunayo panyaya iyoyo. Unogona kutinyorera kana kutibata, e, totaura newe, tokubetsera kuti unyatsonzwisisa zvijeke. Hatidi kuti zvinhu zvatinodzidzisa izvi, zvatotaura izvi, unge usina kujekerwa nazvo. Tinoda kuti zvinge zvakakujekera. Aleluya! E, nhasi ndoda kuti nditarire pane chimwe chidzidzo zvekare, e, chatinopiwa zvakare naMufudzi Kristu muzvidzidzo zvavanotipa zveRhapsody. Kwanzi dzidza kugamuchira paunonamata. Usangonamata nokunyengetera. Paunonamata, gamuchira. Matiyo 7 ndima 7 kusvika 8, kwanzi kumbirai, muchapiwa; tsvakai, muchawana; gogodzai, muchazarurirwa. Nokuti mumwe nomumwe unokumbira unopiwa. Haleluya! Unotsvaka unowana, unogogodza unozarurirwa. Ndima iyi yakatozvijekera zvayo. Kwanzi mumwe nomumwe unokumbira unopiwa. Kana ukangokumbira chete, watova mupiwi. Haleluya! Kwanzi unotsvaka unowana. Hapana unotsvaka akadzoka achiti sango idema. Hapana izvozvo. Unotsvaka unowana, hapana unotsvaka akashayiwa. Ndo ndo zviri kutaurwa neBhaibheri. Saka iwe usati kwanza ah, ah ndambotsvaka ndashayiwa, hauna kutsvaka. Deno watsvaka hawaidzoka usina chawakabata. Zvikanzi unogogodza unozarurirwa. Usati ah ndambozama ndaana makore ndichingo ndichingogogodza hapasi kuzaruka. Ah ah hausi kugogodza zvakanaka. Gogodza sokudzidzisa kwaunoitwa kwanzi unogogodza unozarurirwa. Ndo, ndo matorero aunofanira kuita shoko raMwari. Shoko raMwari harinetsi kunzwisisa, ndokujeka kwaro ikokuku. Kana watoverenga wato saizvi, wanzwisisa zvinhu saizvizvi, zvato wototanga kurarama usina mibvunzo, usina zvino, usingaiti chazvo kuti azvino ah, kana ndikakumbira Mwari vachandinzwa here? Aiwazve, kwanzi unokumbira unowana, unokumbira unopiwa. Kana usati wapiwa hausati wakumbira. Hameno kuti uri kuposa pai. Haleluya. Ishe Jesu vaigara vachitaura zvose zvavaitaura nenzira yakajeka. Mamwe mashoko ndiwo aya avatotaura aya. Vaitaura zvakajeka, vaitaura zvavainge vari kureva, vachireva zvavainge vari kutaura. Jesu havana chibhende, havana kumboita chibhende, havatauri namadimikira, havawanzi tsumo mukutaura kwavo. Vanotaura zvinhu zvatinonzwa tose. Muna Matiyo 7 ndima 7 vakati, Mumwe nomumwe unokumbira unopiwa, unotsvaka unowana, unogogodza unozarurirwa. Kana ichi chiri chokwadi, nemhaka yei vamwe vanhu vasingagamuchiri pavanonamata? Unoona, Ishe Jesu vakatidzidzisa kunamata nokugamuchira mhinduro kuminamato. Vazhinji vakangodzidza kuti vanonamata sei nokuti chitenderi chinovadzidzisa kunamata, asi havasati vadzidza nzira yokutenda yokushandisa pakugamuchira. Saka vazhinji vakangodzidziswa kunzi kumbira haa ini here mabvi ndino ah, mabvi ndinokasira kuenda pamabvi ndokumbira ndochema kuna Mwari wangu. Hongu, muri kuita zvakanaka, asi mapedza kuchema muri kugamuchirawo here? Nokuti ibasa ratinaro. Kwai kana wakumbira chigamuchira, kana wakumbira chitora. Kuda regai tishandise shoko iroro. Usangokumbira chete, kumbira uchitora. Usangoita munhu ane mbiri yokukumbira, kumbira uchitora. Kana watokumbira, nokuti Mwari haana paanokurambira ka. Munhu waunomirira chete, kuda tajaira kushanda navanhu vaunoti ndipowo mari, tomirira kuti apinze ruoko rwake muhomwe abudise mari atipe, nokuti anogona kungoti handidi. Mwari havagoni kuti handidi, vakatotaura kare. Kwai unokumbira unopiwa. Kukumbira kutongovazivisa kuti ndiri kuda chinhu ichi, saka unokumbira wotora. Kana uchishanda naMwari, kana uchitaura naMwari, unoti Mwari ndipewo mari. Wapedza kudaro unopinza ruoko muhomwe mavo wotora mari. Havakurambidzi nokuti wakumbira. Havati ako wakupinza ruoko rwako muhomwe mangu kuti zvidii. Aiwa, wakumbira, ndo zvinoreva kukumbira izvozvo. Hareruya. Saka ndo zvaunofanira kunzwisisa pamusoro paMwari. Saka usangokumbira chete. Munamato hauna chaunoreva kana pasina kugamuchira. Kunamata pasina kugamuchira chinongova chitenderi, uye chitenderi hachina chachinokupa. Munamato hauna kugadzirirwa kuti ingova tsika yechitenderi chete. Chitenderi chinozokumanikidza kuti unamate setsika, asi chichikudzivisa kuti utarisire kugamuchira mhinduro kuminamato yako. Chitenderi chinogonawo kukuita kuti uone munamato senzira yokutsvaka kuti Mwari vakuitire chimwe chinhu. Zvokunamata pasina mhinduro yaunowana zvinozongokuvodza mwoyo. Muna Mako 11 ndima 24 Jesu vakati, Zvinhu zvose zvose zvamunonyengeterera nokukumbira, tendai kuti mazvigamuchira mugova nazvo. Kwai kana wangokumbira, chitobvuma kuti ndatova nacho chinhu ichi. Ndozvaunofanira kuita. Namamwe mashoko, paunonamata, tenda kuti wagamuchira. Ndiko kuti ugova nezvauri kunamatira zvacho. Izvi zvinoreva kuti paunonamata, Mwari vanonzwa. Asi iwe ndiwe unofanira kuita basa rokugamuchira. Zvino iwe unogamuchira sei? Unogamuchira nokutenda. Regai ndimbotaura ndichiti, Mwari hativaoni nemeso edu. Saka paya patokumbira ndikati Mwari ndipewo chakati, unozoziva sei kuti Mwari vaya vati hongu, iwe usiri kuvaona nameso? Saka ndosaka Mwari vakatotiudza nechekare kuti gara watogamuchira, itobva watoziva kutoti zvatoita. Kumbira wotogamuchira, wototaura kuti ndatova nemari iya yataurwa, ndokuti mari iya ichibva yauya. Hareruya! Haano mashandiro azvinoita e, kushanda kunoita rutendo. Ngatimboti ngatimboti e, iwe wanamata ukakumbira Ishe kuti vakuitire chimwe chinhu. Kana uchitenda mashoko aJesu pachokwadi, unofanira kufara uchidanidzira uchiti Mwari ngavapiwe mbiri, ini ndagamuchira zvinhu zvandakumbira. Kunyange zvako usati waona zvinhu izvi nemeso ako enyama, unotanga kuita somunhu watogamuchira zvaakumbira kubva paunongopedza kunamata. Saka paunongoti amen, hautangi kunetseka nokubata shaya kuti zvino zvandanamata ee, ndichazviona riini. Aa, chitotaura kuti ndatova nazvo. Ukatovhunzwa kuti une mari here, chitoti ndinayo. Hareruya! Ndozvaunofanira kutoita izvozvo. Hareruya! Iyi ndiyo nzira yokugamuchira paunonamata. Ndinokurudzira kuti uwane bhuku. Tine bhuku e, mufudzi Kristu ane bhuku ravakanyora rinotidzidzisa pamusoro pokushandisa rutendo rwako. Saka tinokurudzira kuti utaura nesu nesu tigokutsvakira tigokubatsira kuwana bhuku iroro rinokudzidzisa rino zvimwe zvakawanda pamusoro pekunamata. Saka usangonamata chete, gamuchira. E, shoko randowanzoda kushandisa ipapo ndorokuti tora, kumbira ugotora. Wangokumbira wotora. Ukati Mwari ndinoda kuporeswa, chibva paunosimuka pabva pamunamato ipapo chitotaura kuti ini ndapora. Tora kuporeswa kwako, usamirira kuti Mwari vachakutandaudza vacha ruoko vachikutambidza. Aa, chitotora zvinhu zvaunenge wanyengeterera wanyengetera nokukumbira izvozvo. Areruya. Ee, ndoda kurangadzai zvekare, nhasi ndo zuva redu re ndo svondo yedu yekutanga kwemwedzi waChikunguru, ndoti makorokoto ta mwedzi waChikunguru, ndo svondo redu rokutanga. Pasvondo imwe neimwe yatinenge tichi tichitanga saizvozvi, tichitanga mwedzi, tinenge tichizvinyima zvekudya, uyezve tinenge tiri kunamata, tinenge tiri kuuya ne tinenge tichinyima zvokudya nokunamata, tichiuya nemipiro yedu yesungano. Mipiro yedu yesungano mipiro yatinopa tichitsigira mabasa evhangeri. Ndo pane ushamwari hwedu, kusungana kwedu, tine ndo pane chisungo chedu, kufambiswa kwevhangeri. Saka ndinovimba kuti mawagagadzira mari iyoyo. E, muchanzwa munhu achauya mumashure mangu achakuudzai kuti munoipa sei. Regai tinamate iko zvino. Baba, ndoda kutendai nezita raJesu Kristu. Ndinopa mbiri, ndinopa kudzo kuzita renyu muzita raJesu Kristu. Ndinonyengeterera mumwe nomumwe wabatana neni pamunamato uno, ndichitaura chiropafadzo pamusoro poupenyu hwake. Ndinokutendai nokutidzidzisa munamato mumwedzi wese waChikumi. Tiri kupinda muna Chikunguru nemumwedzi inotevera. Baba, ndinokutendai. Tichafamba tiino ruzivo irworwo, tiri vanhu vanonzwisisa kunamata nokunyengetera, tiri vanhu vanoramba vachingonamata nokunyengetera. Uye ndoda kutenda ndoda kweshanduro kwezvinhu zvakagadziriswa muupenyu hwavanhu vandinonamata navo vese. Utano hwavo hwakagadziriswa, mari dzavo dzagadziriswa, zvinhu zvoupenyu hwavo zvakatwasanudzwa muzita raJesu Kristu, uye Satani wakakurirwa mukati meupenyu hwavo. Baba, ndinokutendai muzita raJesu Kristu, amen. Aleluya. Saka ngatisangane zvekare pamunamato iwoyu pasvondo rinouya. Aleluya. Zvekare pasvondo rino ndo e, svondo ratinosangana zvekare tichidya chidyo. E, regai tiverenge ndima dzatinogara tichiverenga. 1 VaKorinde 1 VaKorinde 11 ndima 23. Kwanzi, nokuti ini ndakagamuchira kunaShe icho chandakakupaiwo, kuti Ishe Jesu nousiku hwaakapandukirwa wakatora chingwa, akati avonga akachimedura, akati avonga akachimedura, akati, torai mudye, ichi ndiwo muviri wangu unomedurirwa imi, itai izvi muchindirangarira. Haleluya. Saka ndoda kuti mutore chingwa ichocho, obva tanyengetera tichichiropafadza tichichidya. Baba, ndoda kutendai nezita raJesu Kristu. Ndoda kutendai nokuda kwaJesu Kristu vamakatuma vakatifira pamuchinjikwa, muviri wavo ukamedurirwa isu kuti tiwane upenyu husingaperi, kuti tiwane utano hwakanaka. Ndoropafadza chingwa ichiko zvino patinochimedura tichichidya pamwe chete. Ndinonyengetera ndichiti mumwe nomumwe asinganzwi zvakanaka muviri make anoporeswa paanodya chingwa ichochi nezita raJesu Kristu. Ndinoraira zvirwere zvese kuti zvibve muviri yavo nezita raJesu Kristu, tichitaura utano hwakanaka mavari muzita raJesu Kristu. Amen. Ngatimedurei tibve tadya chingwa ichochi. Ndima 25. Kwanzi saizvozvowo wakati vakati vapedza kuraira, akatora mukombe akati, mukombe uyu ndiyo sungano itsva muropa rangu. Itai izvi nguva dzose kana muchinwa muchindirangarira, nokuti nguva dzose kana muchidya chingwa ichi kana kunwa mukombe uyu munoparidza rufu rwaShe kusvikira achiuya. Ngatitorei mukombe iwoyu, ngatinyengeterei tichiuropafadza. Baba, ndinokutendai, ndoda kurumbidzai, ndinokutendai Ishe Jesu nokuda kweropa renyu rakadeurwa pamuchinjikwa. Ropa iroro rakasuka zvivi zvedu rikaita kuti zvigoneke kuti tizvarwe patsva tive zvisikwa zvitsva. Iko zvino tava zvisikwa zvitsva, tava vakuru kuna Satani, tava noupenyu hwavaMwari matiri nokuda kwesungano itsva iyoyo yamakavamba neropa renyu. Ndinokutendai, ndinyengeterera mumwe nomumwe anobatana neni iko zvino achinwa mukombe uyu, ndichitaura kuti kana pane zvivi zvaakapara zvinoregererwa muzita raJesu Kristu. Ndoda kutendai ndichiropafadza mukombe iwoyu muzita raJesu. Amen. Haleluya. Zvakanaka. Eh, ndoda kuti mutore mukombe iwoyu mubve maunwa. Haleluya. Regai tinamate. Baba, ndoda kutendai nopa mbiri kwamuri nopa kudzo kuzita renyu nokuti muri Mwari vakanaka, muri Mwari vatsvene. Ndoda kutendai Ishe Jesu nokuda kwesungano yamakaita neropa renyu, sungano iyoyo yakagona kutiita kuti tive vana vaMwari. Nhasi tinofara, tinopembera, tava noupenyu hwenyu, takamuka pamwe chete nemi. Tinokutendai, tava zvisikwa zvitsva, tava verudzi rwevaMwari, tava vanhu vanoverengerwa zvisikwa zvakafanana naMwari. Tinokutendai nokuda kwoupenyu ihwohwo hwapamusoro, upenyu hwokukurira zvinhu zvese zvenyika ino. Hatichina chenyika ino chinogona kutikurira. Tinofara nokupembera nokuda kwaizvozvo muzita raJesu Kristu. Uye ndonyengeterera zvekare vose wabatana neni pachidyo ichi, ndonamata chiti vachararama vachirangarira kukosha kwezvamakatiitira pamuchinjikwa, kukosha kweupenyu hutsva hwamakativigira muzita raJesu Kristu. Amen. Haleluya. Zvakanaka. E, regai tigosangana zvekare mu pamunamato svondo rinouya. Mugare makatiteya musvondo rino tigokuzivisai kuti chiprofita chemwedzi waChikunguru chiri kuti kudini. Asi kunamata kuya kwatakatanga mumwedzi waChikumi tinoramba tichingofamba nako. Haleluya. Zvakanaka, ngatisanganei musvondo rinouya. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu muchidudza muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga. Ndinouya kwamuri. Ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu husingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva. Ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva. Tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 931 kana kutuma tsamba pashona ror at gmail com. Muchida kupa mipiro yenyu neEcoCash, rovai nhamba star 151 star 2 star 5 star 58225 hash motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcoCash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa Kingspay kupa mipiro yenyu. Shandisai code inoti TNIOG nemavara makuru. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Musi wa8 Chikunguru tichange tichipa mipiro yedu yenhendo. Tinenge tiri kutenda Mwari pamusoro pemwedzi mitanhatu yapfuura mugore rino. Tinenge tiri kunamatavo pamusoro pemwedzi mitanhatu yasara. Tiri kutarisira kuita mabasa makuru pamwedzi iyi. Gadzirirai mari dzenyu dzenhendo mugodzitumira musi uyu. Kana muine nhare dzeEconet muchida kupota muchiwana Rhapsody panhare dzenyu, tumai SMS yakanzi ROR ku 0772 166 928 tikunyoresei. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paradio, paYouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org nepa vcc rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pawhatsapp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo kana kutitumira sms pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka. Mashoko eupenyu auya mutauro wako, mashoko anovaka iwe auya murudzi rwako. Uya uone iyere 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 iwe Rhapsody bhuku.